Ndiri mukadzi akaroro. Ndine makore 22 nemwana 1. So mai nyakubereka vakashaya mushure mekunge baba varoora mumwe mukadzi. Amai vangu vakangorwara zve 3 days vachibva vafa. Vainzi vaita maronda mudumbu ndokubva vafa. Takasiiwa tiri 2 ini nehanzvadzi yangu. Takachengetwa nagogo. Mai vababa kusvika ndazororwa. Ndaigara nagogo baba vaigara kuHarare nemudzimai wavo wechitu. Vanova ndivo mainini vedu. So ndakaroorwa ndikabvisirwa pashoma. Pane nyaya yangu zvino mainini mukadzo wababa akaita vana 4 vadiki vacho mapatya mukomana nemusikana vatova ne 8 years now. Zvino mukomana ari kurwara kubva muna 2018 nanhasi haatoendi kusikuru nekuda kwechirwere chaainacho. Anogona kupindurudza maziso otanga kugwina gwina. Otanga kutotsenga kunge ane zvaari kudya. Ndozvaanoita pazuva anogona kuzviita ka 3. Saka mai vacho vanoti vakafamba nemwana. Hanzi ndinonzi ndivamwene vari kushandisa mwana. So muroora akabva achiti kuna vamwene tengesai mombe tirapise mwana because kwatiri kufamba tinobata imi. Gogo vanga vaine mombe 5 chete. So pakatengeswa 4 pakasiwa 1. Zvino gogo vava kugununguna vachiita handichisina mombe dzekurimisa asi ndaiva nemombe dzangu. Ndava kuita kukumbira kuti ndirimirwe ndichibhadhara apa vanoti havachatumirwi kana chikafu. Mbuya vaiva vakutambudzika. Kana ivo baba havatoendi kana kumusha kunoona mai vavo, vanobva vati vari kundiroera mwana wangu. So hameno zvavo vega ikoko, gogo vanogara vega. Baba vangu vanga vaine mombe nhatu chete kusanganisira 2 dzakabviswa ndaroorwa. Vachibva vatengesa pakatanga COVID, vachiti takufa nenzara. Vakatanga kutengesa 1 muna 2020, imwe vakatengesa June 2020. Vachiti vari kuda kurapisa mwana. Vakwasara 1 yakazotengeswa patengeswa dzagogo gore rino. So mbuya vava kuti muzukuru kureva ini nditengerei mombe yangu because ndakakuchengetai ndikati ndikaita mari ndokutengerai gogo. So ndongoda kubvunza kuti hazviti simudziriwo mamhepo here zvakaitwa izvi nababa namainini vangu. Pandiri kufambawo ndinongodzwa kunzi mai venyu vakauraiwa nemukadzi mudiki wababa venyu. Saka ini ndakangokwanisa kuudza hanzvadzi yangu chete kuti ndozvandinoudzwa pandinofamba. Saka zvinonzi nemaprofita gavareurire ndokuti mwana apore. Zvino zvingaita kuti ndivaudze zvakadaro izvozvo ndovaudza sei kana ndimiwo. Mai nababa vakenge vaine stand kudombo shava. Kufa kwavakaita baba vakatengesa stand iyoyo vakatenga imwe kuHarare ivo namainini. Zvinova zvinhu zvisina kufadza hama dzamai vangu. Saka hama neshamwari ndibatsirewo kuti ndoudza here mainini zvandiri kuudzwa nekumaprofita kana kuti ndongonyarara vachipomera vamwe nevavo kuti ndimi muri kurwarisa mwana ndodii hama dzangu.